Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Kazhinji kana vanhu vachinzwa kuti vana madzibaba vanoenda vachinoromba kuti vaunganidze gungano kana kuti vaprofite, vamwe vanofunga kuti inyaya dzemumafirimu, inyaya dzekunyepa. Asi nhasi tatirega timbononyatsotsvaga umboo hwenyaya iyi kuti zvinhu izvi zviriko here, zvinhu zvinoitika here kuti munhu waMwari anonzi anoenda kunorombera gungano kana kuti anoenda kunorombera kuprofita. Ndiri kuno kuRuwange, zita rangu ndoitwa Frank Wesera, nchiti regai ndichingamidze Sekuru Stole. Sekuru makasimba? Takasimba hangu. Kuri sei kuno? Kuno kuri right. Zuwa kupisa. Aiwa, ndainzwa temperature ichiona kuti kunomira zvakanaka. Yakakura. Asi mvura yapadhuze yakuda kunaya. Inonaya here gore rino? Inonaya gore rino tinayo. Oh. Tine mazviratidzo zviri kutitaridza kuti mvura iriko. Tichaguta. Kune vacharima zvavo zvichawanakira. Sekuru, nyaya hombe yaita kuti tifambe muzuva ranhasi inyaya yevanhu vemakereke vanorombera kuunganidza gungano kana kuti vanorombera kuti vaprofite. Zvinhu izvi zviriko here Sekuru, kana kuti dzingori nhau dzinongotaurwa nevanhu mukufamba? Izvozvo zviriko. Inini ndinozvibvuma kutangira kuMozambique, kwaMutare, kuChipinge, kuMasvingo, kunyanya Harare. Harare ndiyo number 1. Wana madzibaba vanouya pano vachiromba mushonga wangu wekuunganidza vanhu nekuprofita. Kana ndawapa dumwa rangu, vanouya wasina mari, anobvisa $10 kasekuru kwekumwa doro. Asi chipinda musango undoite basa, wozouya tochaja na mari yangu unoya 6 months dzega dzega. Madzibaba haazouyi. Kana kuti akutotsvagawo nzira dzake sekunga ari kuzviti anoziva, anotora mushonga wangu achirasa kana kukanda mumvura. Unoona madzibaba uya achitora pfuta rendamupariya akundounganidza wamwe maprofita pakereke rake, waanoti awa ndiwo maprofita angu epasangano pano. Iwo wachitozvikudza kuti isusu tiri maprofita amadzibaba nhingi. Ndine urombo. Pfuta rawakapiwa nemunamato wawakapiwa kwawakabva haukuzivi. Dai wanga uri mumwe munhu hako, gara wakachenjera ndokuti payadhi pasekuru Stole uchazopasvika iwe usinombobvira wapaona aba. Iwewe madzibaba, kambani yako wamutsa yaenda mberi kwasekuru Stole hauna kuuya, mishonga yasekuru Stole uri kurasa. Handirwadzisani newe wega, baba wako, mai wako, hanzvadzi yako, mwana wako. Pasekuru Stole wachakusvika vanhu ivavo. Saka pirizi ndapota, handisi kushora madzibaba, kana maromba mishonga yenyu, dzokerai kuna sekuru Stole muchipedzerane naye. Zvireke kuzonetsa vanhu vakawanda mangwana. Sekuru, ndinonzwa muchitaura nyaya yepfuta. Rine riri pfuta rei? Pfuta randinomupa rinozikana nenin'anga, rinogona kunge riri remunhu. Ifuta remunhu. Munhu wacho haumuzivi kwaanobva, ini ndinomuziva. Saka ndakupa mutemo kuti unozopota uchiya 6 months uchiregera. Uri kuzvitsvagira madambudziko nekuti munhu kwaanobva haumuzivi. Ndikazorara ndafa inini, iwewe uchiginwa kudaro, ameno kuti uchazoita sei nepfuta rawakapiwa nasekuru Stole rosingadi kudzoka naro paari. Sekuru, chinozoita kuti inini ndini ndauya mandipa pfuta here, ndakuendawo ndakunopawo vamwe, ndakuvati ava ndivana madzibaba vangu vaakushanda vari pasi pangu. Zvinenge zvichifamba sei, chii chinenge chichiitika, uye simba racho inini ndinenge ndariwana kupi? Nekuti inini ndakatouyawo kwamuri kutaura kuti ndakanga ndisina ruzivo nazvo, ndaitoda kubatsirwa. Simba racho anorionera pakuti ndakapiwa mafuta. Zvese izvozvo rinonga riri zano rekukara mari, kuti ndikati chechi pano ndosiyawo namadzibaba wairi, chechi kwakati vandi madzibaba wairi, unonzwa munhu achiti ndine masangano 10, kuda kuzofambira masangano iye achikoreketa mari. Kwese ikoko hakusi kunamata, inzira yekutsvaga nayo mari. Tiri ipapo Sekuru, ndofunga mabuda akawanda muchitsanangura kuti aiwa, chinamato nechivanhu zvinhu izvozvo hazvifambidzani, kana kuti rima nechiedza hazvifambidzani. Ko ana madzibaba ava, mweya wavari kushandisa, kana kuti vemakereke ava, mweya wavari kushandisa mumakereke avo, mweya wani wavari kuunganidza magungano iwayo vachiprofita? Mweya uri kushandiswa nana madzibaba ava wanoenda kwaMudhara Stole hausi mweya waMwari.
ndokuti mweya waMwari haufambidzane nezvinhu zvechisatani. Wane mweya waSatani wekutsvaga mari. Hapana chinamato paya, kuda mari chete. Ko isusu sekuru tisu tauya taungana pasowe paya tiri kubatsirwa, hazvina here matambudziko azvinazvo kwatiri isusu tabatsirwa nevanhu avo vamuri kutsanangura kuti mweya wavari kutoshandisa hauzi mweya waMwari? Wamafollowers mazhinji anonga ari kunamata imomo. Washoma wanosangana nematambudziko nekuti avo wauya kubatsirwa uye vari kubva wapa madzibaba kamari kake kesauti, zvichiita kuti urege kuzoteerana nezvinhu zviya sekunga usiriwe bafuti wakaenda kwastore. Asi ngawagare wakaziva kuti kubva mubhaibheri chaimo zvaitaurwa kunzi kuchauya waprofita wanhema, muchawateera makawanda nekuti muchaona zvawachaita kuti wanenge vari kuita maminimini. Asi muprofita waMwari haiti zvemari, muprofita waMwari haiti zvemapipi, muprofita waMwari anonamata zita raJesu chete. Tiri ipapo sekuru pakunamata zita raJesu, ndofunga rimwe dambudziko ratiri kusangana naro kazhinji taenda kumakereke ndiri kusvika totanga kudzidziswa kuti kana muchinamata itai Mwari wanhingi, Mwari waFrenki, Mwari wauyu. Ipapo sekuru hapana here matambudziko aripo sekuti inini ndine ndauya kwasekuru Sitole ndapiwa mushonga wekuunganidza gungano, ndapiwa mushonga wekuprofita, ndosvika futi kugungano kuya ndoti namatai muchiti Mwari waFrenki. Hapana dambudziko here ipapo? Dambudziko riripo nekuti simba remuri kutungamirwa naro harisire Mwari ba simba raSatani. Muzita raJesu hamuna mazita akawanda, asi kuti nekuda kwezvekuti maakuteedza zvemishonga zveurombwa ndo pamunoti Mwari waFranki. Zvichireva kuti vanhu ava vava kutonamata kwandakatora mishonga kana kuti zvimwe zvimwari zvandinenge ndichinamata kwazviri. Waakunamata chikwambo chakapiwa madzibaba anova ndiye mutungamiri wechechi, hawasi kunamata Mwari. Ipapo sekuru panyaya yemushonga iyoyi ndiri kuda kuti futi ndibva ndanzwisisa sekuru, nekuti kazhinji kune vamwe maprofita atinotoziva tingadudze hedu nemazita, wekuti unochitoziva kuti uyu akamboita nyaya dzakati, uyu akambobatwa nemukadzi wemunhu, uyu akamborepa. Asi ukada kunotirimudza vanhu vari kuenda kuchechi ikoko kuti imi munhu wenyu uyu musuna akabuda achitaura kuti inini ndakarepa nhingi, achikonfesa nemuromo wake, havazvinzwi. Vanotokuita iwewe ndiwe muvengi, zvichida pamwe uruda kungowatirimudza. Mushonga uya here sekuru unenge wakavaputira kana kuti kutoriwo kungopusawo kunenge kuri muvanhu, kwekuti vari kuona zvese munhu wavari kuteera ari kutovaudza kuti ndakamborara nanhingi ndikamubhadhara mari yakati kuti anyarare, asi zvinhu izvozvo hazvimeke sense kwavari. Chinoitika nechekuti mweya waSatani kana uchinge wazara muvanhu unobraiba vanhu kuti watadze kuona chakanaka kana chiedza chiri kumberi. Mushonga wake iwoyo waakaromba kwasekuru Sitore ndiwo unokonzera kuti nyangwe mutaure zvinhu zvakachena sei, vanhu wake mafollowers ake hafi akazviona nekuda kwokuti wakabraibwa nemushonga wechikwambo. Tiri ipapo futi sekuru, iko zvinezvi kumakereke kwatiri kuenda uku kune mafuta ari kupiwa, ma-anointing oil, kune maribhoni ari kupiwa vanhu ekupfeka mumaoko. Zvinhu izvi zvakachena here izvi? Nekuti sekutsanangura kwamuri kuti vamwe vachona vanenge vauya kwasekuru Sitole vapiwa mishonga wekunoprofita, wekuunganidza gungano. Vamatsanangura futi kuti vamwe vachona munotovapa chifuta chamunovapa kuti enda unoshandisa. Hachizi richo futi here chaakusanganiswa nema-anointing oil atiri kuzopiwa kumachechi? Futa rendinenge ndawapa iroro ndoro wanoenda kosanganisa nema-anointing oil. Kana wasanganisa nema-oil aya imi mopiwa zvoita izifi zvinoshanda zvabva kuna madzibaba wedu kana mufundisi wedu, asi ko zvinenge zvakabva kure kuti azoenda zvachikupai. Ichokwadi muri kutoshanda chisatani kapana chiKristu. Inini nechizviziva zvangu ndiri kuno uku. Seuru tiri ipapo pane nyaya yandakamboona mumapepa yaitenderera yamadzibaba vanisi rudo mangu nezita vakauya kunoku vakatora zvavakatora mukavagadzira zvamakavagadzirira zvekuti vaunganidze gungano. Munganditsanangurira here sekuru kuti zvakafamba sei kuti muvagadzirire uye matambudziko akazotangira papi kuti nyaya izoenda pamene? Madzibaba uyu akauya pano achiti ndane chechi yangu ndoda kuunganidza vanhu vesangano.
saka ndakamuudza kuti kana uruda kuita mapipi ekuti unongedza vanhu vachidonha ende utore bhurugwa rehanzvadzi yako uye nayo. Asi kana wauya nebhurugwa iroro ticharigadzira nemushonga, hanzvadzi yako ichatadza kuroorwa zvakanaka kana kuita upenyu hwakanaka, asi iwe uchaunganidza vanhu vakawandisa pasangano. Chakazokanganiswa nemukomana uyu ndechekuti akakanganisa mhiko, akaenda kohura musango nehure aine dumwariya. Dumwariya riya ragumbuka rakakonzera urwere mumusha, wamwe kupenga, wamwe kutadza kugara zvakanaka. Zvakazoita kuti mumusha mavo mumuke hondo. Mamuka hondo, madzibaba akazoya pano achichema achitaura kuti ndakanganisa mhiko zvinhu zvaipa. Ndikamudzimurira, ndapedza kumudzimurira, mari yangu haana kuzoya nayo yekupedzesa 5,000 kusvikira nanhasi. Saka ini ndakati handimusungi kakawanda ba nekuda kwekuti mhuri yake anayo. Inini kana mazuva angu akwana pamhuri yake ipapo ndo panobvawo ropa rinodyiwawo netuzvikwambo twangu. Asi sekuru murume uyu achiuya panapa makamutsanangurira here kuti zvinhu zvaatora hazvizodi kuti aende achinopomba nevamwe vakadzi aine dumwa iri? Makanga mamutsanangurira nhoroondo? Nhoroondo yese ndakamutsanangurira, asi kuti paakazokanganisa mushonga akazouya achinditaurira kuti ndakanganisa mushonga nekuda kwekuti ndakanganwa. Asi kumutsanangurira ndakanga ndamutsanangurira. Uyezve mhosva yake ndeyekunonoka kuuya kotaura akanganisa mushonga akumirira mumusha maita urwere. Tsanangura kwamurita futi sekuru, muri tsanangura muchiti azouya makamutonhodzera zvakanga zvaakuitika mumusha wake, asi haachada kubhadhara. Saka panozoitwa sei ipapo? Wana sekuru wakati musamuteereba. Izvo isu pano tichigara nezvikwambo zvedu zvinoda ropa, mhuri dzake dzaainadzo pagore tinodya 1, pagore tinodya 1, pagore tinodya 1. Kusvikirana pa5,000 yaainayo tadya vanhu 10 zvawirirana. Saka iko zvino sekuru hapana here vakatombodonhedzwa nezvinhu? Zvino pane 4 wakafa. Saka akasauya zvinongoramba zvichienderera mberi kusvikira madheti acho akwana. Asi paari iko zvino sekuru haasi kuzviziva here kuti vanhu vari kufa avava ndizvo zviri kukonzera? Ari kuzviziva kuti vanhu vari kufa ava imhiko yangu yekwasitori iya, saka kuti ndiene ndakutya uye ndakunyara. Saka toti vanhu 10 ava vafa sekuru vapera, zvinhu izvi zvinozodzokere kwasekuru Stole kana kuti zvinoramba zviriwo? Zvinodzoka kwasekuru Stole nekuti musharo unenge wapera. Hatichisina chekutaudzana naye kana mhosva naye. Chechi yake inenge ichidhirikawo ichivhara, mushonga uchidzoka. Tiri ipapo futi sekuru, tine imwe nhau futi yatakamboona mumapepa ichitenderera munhu wamakaendesana naye kumatare achiramba kubhadhara achiti zvinhu zvandakatora hazvina kunyatsobata basa zvandaida kuti zviite. Zvakafamba sei sekuru? Munhu auya achitora mushonga uyu, ndakamupa achiti aruda mushonga wekudonhedza maprofita wane mashawi nevamwe muchechi. Saka akazoti agara nemushonga wangu period yekuti auye panapa tichitaurirane kuti kudzoka kwemushonga reka kuti kundibhadhara, akabva apa mushonga umwe muprofita bvaandorasa. Aona kuti matambudziko akunetsa mumusha, ndipo akazobvuma kuti mushonga ndakarasa nekuti zvinhu zvandanga ndatora inini hazvina kushanda. Saka takazonetsana pakuti unofanira kudzosera mushonga kumuridzi wawo. Zvekushanda kwemushonga tinotaurirana wadzosera. Saka sekuti ipapa pamunhu anenge akarasa mushonga zvinozogadzirisika here kana kuti pane zvinenge zvaakuda kutoitwa zvinenge zvatowo nemusharo wazvo? Akanga adaro abvuma hake kuti ini ndakarasa mushonga, ndinotuma chikwambo changu chinondotora mushonga wangu chichiuya nawo. Iye ndomurerutsira apupura nemuromo wake. Asi akanga achiramba kuita nharo dzinenge muswe wembudzi, ina hafe akandikunda nekuda kwokuti ndiye akanditanga akatora mushonga wangu. Ndinoita yese kwaari ndikuti handizoshandi ndega, ndoshandawo netukomana twangu. Seurunzwa mukuti nharo semuswe wembudzi. Muswe wembudzi unomboita sei? Mbudzi hakuna mbudzi ine muswe wakatarisa pasi, ba muswe wembudzi wakatarisa mudenga. Kwaona mbudzi muswe wayo wakutarisa pasi yatobatwa nechirwere chinoiuraya, haichaponi. Otherwise unongogara uri mudenga. Yes. Asi sekuru, chakanga chakuita kuti munhu uyu asangodudze kuti zveshuwa ndakatora zvinhu zvasekuru Stole ndikanozvishandisa, akutsvaga mamwe maexcuses ekuti no zvinhu zvandakatora hongu asi zvazvina kushanda zvandaida saka ndichada kubhadhara, chingava chi? Kuona kwangu inini ndekwekuti nyadzi dzinokunda rufu. Number 2, potakapanana mushonga tinopanana mhiko yekuti hauzofi wakataura mushonga kuti ndakatora. Kusvikira wafa ndiko kuti mushonga uzobude uchidzoserwa kumusha. Saka anga ari kuteedzawo mutemo wemhiko dzaakapiwa nechiremba wake. Saka dai akatodudza papa aingatosvika futi. Kurwara mazuva mairi bvafa. Wadudzire izvi zvatakataurirana kuti usazofi wakataura.
But sekuru kataendesana kudare apa. Ndizvozvo kana tikaendesana kudare. Mhiko yemushonga yakafanana nemhiko yemusoja. Zvamakatsidzira ndo zvatinoita. Kunaka kwesituation kana kushata zvatakataurana ndo zvatinoita izvozvo. Saka ine chizviso wangu kuti ari kuteedza mhiko yemushonga wake kuramba kwaari kuita. Asi chokwadi chiri pachena. Asika sekuru ndo panobva pazoti vamwe ana sekuru kana vachikupa zvinhu vanotokupa nemhiko dzavanoziva kuti dzichakumanikidza kuti udzityore, nekuti pamwe iye ndai asina kuoma musoro akadudza muri kutaura kuti pamwe dai akaita mazuva maviri akabva afa. Ichokwadi here sekuru kuti mhiko dzamunopa vanhu dzinotofanira kuti dzizotyoka? Mhiko dzatinopa vanhu vamwe vari kugona kudzichengetedza, vamwe havasi kudzityora, asi vamwe vari kudzityora. Ende mazvokuda mavanga enyora nekuti ndiwe wega unosimudza blouse kuti cheka inyora. Wakanga uchibvumirei kupiwa mhiko dzakaoma dzounoona kuti dzinozondiomera mangwana kuti utakure pamba penganga uchienda nadzo. Saka ndiwe wakazvida, kaura. Sekuru ndine dambudziko kana ichida kupona. Dambudziko kana richida kupona zvakafanana nekushaya ufu pamba pako, hauendi kopaza shopu. Unototambudzika nenzara kusvika waona nzira yakachena yekuti ndiwane ufu. Saka kana wauya kwasitore une dambudziko uchida kupona, waona mitemo yacho yakaoma, siyana nazvo. Aiwa, ndofunga pajeka apa sekuru, ndisingazivi kana mune mazwi echenjedzo kunyanyisira kuvanhu vari kuzviti tiri kunamata, vari kuteedza makereke mazhinji zhinji avako ekuti ukangotena pava nekereke, ukangodai pava nekereke. Ndiri kupa chenjedzo kumaprofita anoti akaona munhu ane cheche yake inenge yakakura onzi ndoda kuti uite muprofita wangu, woita wairi watatu wachisimudza masangano, mafuta omuri kupiwa ayo wakomana kwasitore muchaenda. Imimi wacho maprofita makatsika kwasitore muchipiwa kamushonga kana kadumwa kana tumafuta, chenjera kuti kasika kudzoka muchiwirirana nasitore uchibhadhara zvaari kuda. Wasitore kana wagumbuka kana kuti wawanonokera, hawauyi wariwo bawanotuma zvawanotuma, zvinozokunetsa iwe nemhuri yako nedzinza mangwana woswera waakurohwa. Saka dzidzai kuti kwamakamboenda kwasekuru store, dzokai mutaurana nesekuru store uchitsanangura kutadza kushanda kwakaita mushonga kana kuti kugona. Aiwa, ndinotenda sekuru, ndichitenda kuti vane nzeve vanzwa uye vamwe vadzidzawo kunyanyisira kunyaya dzemakereke, nekuti vazhinji ndoko vari kuenda, asi kunenge kune mibvunzo yekuti unoti ko apa pafamba sei, apa pafamba sei. Ndinotenda sekuru nekuti gamuchira kwamaita mumusha wenyu. Aiwa, neni ndinotendawo nekuuyawo kwamaitawo mumusha medu. Taitawo fesi dzakachenjera, nhasi kutsikwawo newaenzi vanobva kure, kwete wemuno omwe wanondotenderera pamba kunge jongwere huku nenhiyo. Aiwa, tinotenda sekuru. Vandakagara nawo, vandanga ndichitandara nawo ndisekuru Sithole, vanga vachititsanangurira nhau iri kuitika mazuva ano yekuti vanhu vemakereke vanoenda vachinorombera magungano, vanoenda vachinorombera chiprofita. Vazhinji kana takagara mudzimba tange tichiti haiwa vanhu vari kungotaura, haiwa madhirama. Asi sekuru Sithole vataura vakati maprofita ana madzibaba vari kuuya panapa ndichivapa chifuta chavanonoshandisa kuti vaprofite. Uyezve vapa chenjedzo kune avo vari kuprofita vari pasi pemumwe muprofita kana kuti papapa, kuti chenjerai, hamuna kumbobvera matsika mumusha waSithole, asi muchautsika nenyaya yekubata zvinhu zvamusingazive kuti zvakabva kupi. Zita rangu ndinotwa Frank Wesere, ndiri kuno kuRuwange, ndinoti chisarai. Chaita kuti tisumuke tichiuya kuno vazhinji kana vachiona zvinhu vakagara kudzimba vanofunga kuti madhirama. Vakanzwa munhu achinzi aromba zvonzi no, hakuna zvinhu zvakadaro. Matanga vanhu vema-TV kuti nyepera, matanga kuti buditsira nyaya dzekunyepa muchimaketa n'anga. Sekuru, chinhu chinonzi urombwa chiriko here? Chokwadi, chinhu chinonzi urombwa chiriko. Ndine humboona zvinhu kuti inini ndinorombesa. Alright, tiri ipapo sekuru. Kana munhu achizonzi aromba, chii chaanenge aita? Anoenda kun'anga asingapi chichemo chekurwara panyama yake, asi kuti ari kupa chichemo chekudawo mubatsiri pane zvaari kuda kumusha kwake. Mumwe anouya ari mukadzi oti ndinodawo mubatsiri anonditsvagirwawo murume, ndanonoka kuroorwa, ndinomurombesa. Ndamupa kamuti kangu inini kachaenda kumutsvagira murume, oroorwa, okadzosera. Asi akazokadzosera pamutemo ndinenge ndamupa, zvinozorwarisa mumusha, zvinoita kuti wamwe wapenge, zvinoita kuti wamwe wafe. Ndo unonzi urombwa. Urombwa kupiwa chimwe chinokubatsira pan'anga, kwete kuti kuya korapwa urwere, usiri urwere ba.
panyama yako, kufambira kubatsirwa pane chimwe chinhu, kwete kufambira kurapwa. Asi sekuru muchitsanangura kudaro, isusu sevanhu vatema tine vadzimu vatinopira, vatinokumbirira zvatinenge tichida, zvichida pamwe semhuri, zvichida pamwe sedunga munhu. Ndine zvandiri kuda inini, ndinoenda ndinopfugama ndoti mudzimu yekumba kwedu ndiringe iwo, ndinoda kuita chakati nechakati nechakati nechakati. Chinozosiyanisa kuuya kwasekuru kuti vandibatsire kufambisa chivanhu chekupira midzimu yangu neurombwa, musiyano uri papi? Musiyano uri pakuti chikwambo pamusha chakafanana na stepfather, unoti baba asi haasi baba wako. Chikwambo mudzimu wakandotora kung'anga usiri wemumusha menyu, wakasiyana nemudzimu wako chaiwo chaiwo. Saka unenge wakupira midzimu isiri yemumhuri menyu. Unenge wakuombera chikwambo, uchichiombera usiri mudzimu wako wepamusha pako. Iwewe kana uchiera chiwambu, une mudzimu wako nana sekuru wako wanonzi wana Petros. Kuombera kwako kwaita kuti pamusoro isekuru Petros tashaya mombe mudanga tatiti kuziise isekuru tiri musango kutsvaga mombe. Zvasiyana nechikwambo. Chikwambo wakuchiombera uchiti uko sekuru mukoma paradzai, mombe dzakabiwa manheru saka takuti semachinda wakomana muone zvekuita zvinhu zviite chopazi. Zvasiyana nekuombera mudzimu wako. Chikwambo mudzimu uri pamusha usiri wako chaiwo chaiwo. Stepfather ndi baba ari pamusha asiri baba wako chaiye chaiye. Vamwe vanotaura sekuru panyaya yechikwambo yamabva mabata iyi vanoti hanzi chikwambo chinobva pamukwasha. Titsanangurirei ipapo sekuru. Chikwambo munhu ari kusenza pamusha pako asiri wemumusha imomo. Chikwambo ishoko rakabva pachimanyika rekuti mukwambo. Kuti chizonzi chi wa mushonga uri kushanda sechikwambo, mubatsiri wepaumba. Chikwambo mushonga watinotora tichimutsa munhu kumakuwa, tichiuya naye mweya wake ndokupa iwewe kuti ende osenzese pane zvauri kuda, wochimutuma zvese zvauri kuda wozomubhadhara. Ndokuti chikwambo. Zvino mukwambo munhu akaroora tete wenyano kubatsirai zvese pasina zvomuchazomubhadhara mumusha, kana kuti munondomuti tambaona ana tete uchibata mazamu zvavharana. Saka chikwambo chimukwasha. Chikwambo chimukwasha. Chinhu chiri kuti ndikanga ndasenza kumusha kwangu ndichazodzokera ndigere mumusha menyu. Mukwambo anobva atora mukadzi wake bvaenda kugara naye kwachihota, kana kuti kumasingo, kana kuti kumhondoro. Zvino chikwambo murume ari kusenza agere paumba penyu achazobhadharwa achidzokera kumusha kwake. Tiri papo futi sekuru, ndinofunga kuti tikabva tatsanangura kuti urombo uyu unouya nemhando dzipi, nekuti vamwe vanoti takanotora zviri zvekurima, vamwewo ndo vanotaura sekutsanangura kwamama muchita kuti anouya achiti ndiruda murume. Urombwa unouya uri pamhando dzipi? Urombwa uri panzira dzakawanda. Nzira yekutanga yehurombwa iri pakupfuya zvipfuyo. Ndinoona nevanhu vanouya pano, ndiri kudawo kuromba mushonga, ndikapfuyawo mombe dzangu hadzisi kuwanda nembudzi, ndinoombera mushonga wangu ndomupai ndoturike padanga. Mombe idzodzo dzinoberekana nembudzi zvakawanda stereki. Mumwe uyo, mumwe anouya achiti ndauya ndiri kuda hurombwa wekuti ndirime, anorima asi zvinhu zvake achiende kotengesa zvinotengwa zvakanaka stereki. Humwe hurombwa uho. Urombwa ihwohwo hunozoenderana nekuti humwe huri pakanaka. Aromba kudaro anogona kunge aromba zvinhu zvekuti aite mari chete, aite njera chete. Asi chimukwambo chiya ichi chikanga chaapamusha chinodawo mukadzi, ndo pachinonzi unosonyenga tete. Ndo pamunozoona mumusha mune vasikana vasingaroorwi, vasikana vechikwambo, asi chikafu chakazara, mombe dzakazara. Humwewo hurombwa uho. Asi garise chinonzi chinofanira kuzodzokera kupi? Kumusha kwacho. Urombwa uho. Humwe hurombwa ndewe panyama yako kuti ndida kuromba mushonga wekuti ndikanga ndichienda kubasa handishayi basa ba, ndichibuda basa nhasi mangwana ndapinda rimwe ndoteedza mabasa angu yese asi kufunda handina. Kusiyana kwehurombwa uko. Humwe hurombwa ini ndiri muvhimi ndoda kuromba chikwambo chekuti kana ndikaenda koraura howe kana kuteya mhuka ndinobata nyama yakawanda stereki, ndine imbwa dzangu dzichiwanda kusvika kuma40. Humwewo hurombwa uho. Saka hurombwa huri pakawanda baba. Saka sekuru,
panozonzi urombwa watanga kunetsa chii chinenge chaitika unongo wakagadzirwa uchinzi unofanira kuzonongonetsa here kana kuti iwewe pawakatora zvinhu une zvinhu zvaunotoudzwa kunzi chakati nechakati usaita ita chakati nechakati asi nekufamba kwenguva ndiwe unozokundikana urombwa kuti hunzi hwashata mumusha kunga iwewe wakanganisa mitemo wakataurirwa kuwakaromba wazhinji wari muno munyika wari kuromba mishonga pano pastore wachisvika pakidzosera pasina ari kuziva akauya ega nemukadzi wake azodzoka futi ega nemukadzi wake akauya ega achitsvaga kuroorwa azodzoka akutonzi mbuya wanhingi pasina kana mumwe munhu ari kuzviziva nekuti anga ari kuteedza mutemo hapana pasina mutemo kana mumuti mune mutemo ukasabatira unodonha saka ukaita urombwa usingateedzi mutemo urombwa iwo uchaita kuti nyika yese izive munhu kuti azive miiri wako kunga iwewe wakumura hembe yako saka ukakanganisa mutemo uri kufugura hapwa zvichaita kuti manext door wanasawira neshamwari wazive marombero wakaita kuti wakaenda kun'anga tiri ipapo futi sekuru vamwe vanotsanangura vachiti hanzi paunoromba ana sekuru vanotoita make sure ndibatisise sekuru make sure kuti mhiko dzavachakupa kana kuti mitemo yavachakupa mitemo yauchatonongonotyora chete munoti chine mashoko iwo ipapo ndinoti kwete kunyeperwa hakuna mukadzi anopinda mushopu achitenga bhurara asingakwani unotorisiya uchitenga rounokwana kunyeperwa iwe kana wauya pandiri ini sachiremba ndinokuudza mitemo yangu ndochikubvunza kuti uneigona here saka uri kuzvida here iwewe wodaire nemuromo wako wakasununguka kuti ndazvida ndinozvigona kana kuti mbodzokera wofunge wozodzokera mangwana kusvika iwewe wagutsikana kuti ndinozvigona wochiuya kunyeperwa iwe ndiwo unozondokanganisa mutemo asi unenge watogutsikana wabvumirana nazvo ndiko kuzosimuka nemushonga kuenda nawo asi imimi sekuru hamuna ziso here rekuona kuti munhu uyu ari kuti hongu ndinobvuma zvangu asi shasha ino chatonokundikana iyi ndingazvione kuti shasha iri kukundikana asi pamutemo wemungazi apinda mudare mangu wana sekuru handibvumiri kuti ndirambire munhu ndekuti anenge auya achindira kubatsirwawo nachiremba sekuru pakuromba apapa ndinonzwa pandaiona mamwe mavhidhios muchitsanangura maiti zvangu zvinoda ropa pane kuromba here kusingadi ropa kana kuti zvese kana uchingonzi urombwa unotoda ropa chete pane zveropa pane zvisiri zveropa zveropa zvinoenderana nezvawafambira kuna chiremba kuti ini ndiri kuda zvakati ndobva ndakuudza kuti iwoyu mushonga wauri kuda uyu ndewe ropa iwe uchibva wauda kuti ndauda ndokupa kana iwewe usingadi zveropa unotaura kuti zveropa handidi ndobva ndaziva kuti uyu zveropa hasi kudaba ndochikutsanangurira zvakareruka zvisiri zveropa wochibvumirana ndazvo ndokupa zvisiri zveropa pane munhu akabva akandifonera achiti ndiri kunonzi kuAustralia sekuru story wekuZimbabwe ndaita dambudziko kuno asi ndiri kuAustralia handigoneba kuti ndikwire bhazi kuuya ikoko ndekuti ndakatoroorwawo nemurume warungu wachiri kuZimbabwe bvandaroorwa nemurungu warungu wakudzingwa ma2000 bvandauya kuAustralia ndazopinda kuno uku ndapinda dambudziko inini ndiri munhu wechitema asi murungu akandiroora ndewechichena taakuno uku kuAustralia akufambidzana nemagirlfriend echichena erudzi rwawo rwuya inandipa wana 4 akandiroora nemari yakawanda ndakutambudzika sekuru murume wangu ari kuita zvemahure ndoitawo sei ndiri kukumbira rubatsiro ndimi munoziva marombesero mungandiite ndiri kuno ndisina kusvika ikoko shuwa ndakamuti senda mari yakati pafoni akandifonera akandisendera mari pafoni akasenda pikicha yemurume wake pafoni akasenda pikicha yake pafoni ndikatuma nyoka yangu kuno uku ndakange ndakutumirwa mavhidhiyo girlfriend remurume wake rakarumwa musana nenyoka waenda kupikiniki rimwe racho girlfriend rakapidiguka nemotokari kuAustralia waenda kupikiniki kusvika murume akati mai womwana inini ndadzoka ndinoreurira zvendakakutadzira zvese kuti tigare zvakanaka uye akati wazviona kuti ndiri mushona handisi wekutamba naye mukadzi iye anombosvika pamba pano asi akadzoka akaofona futi sekuru basa rondakakutumai maita ndaakuda kuti mudaidze nyoka yenyu idzokere muri kuda musharo wemari handidi zvinozondinetsa kwandiri kwanyanya kuita kure wabereki wangu wari kuZimbabwe kuti wazonzwe kuti waakushupika nekuti ini ndii ndaromba hazviite
shuwa takabva tandopedzerana secret yedu, akasenda mari yangu pafoni, ndikaita midzimu yangu, ndikabika doro rangu, mushonga wangu ukauya, nanhasi hapana problem. Kune wanoteerera mutemo, wanoromba zvinhu zvavo, vachisvika pakupedza wasina chiwasangana nacho chakaipa, asi wanokanganisa mutemo ndiwo anoita kuti tibude munyika kudai taakuenda nokumadare. Asi nhai sekuru, mukadzi uyu toti right ndemuno ndini Frank ndine mukadzi aita saizvozvozvo, dzimba idzi dzinozomira here? Ndichiziva kuti mukadzi wangu akandiendera kwasekuru Stole, ndakungodzoka hangu mumba kuti tigarisane nekuda kwekuti mukomana Paradzai akanditeera kumagirlfriends kwandaienda. Tinozogona kugarisana here? Panenge pachine rudo here sekuru, kana kuti imimi sasekuru mune zvamuchabatsira muzukuru wenyu kuti musha wake urambe wakamira zvakanaka? Ichokwadi baba, muri kutaura chokwadi. Wakuru wakati kumedza bhonzo kutemba huro. Munhu haafoneri n'anga achiti ndashinga kudaro asina zvaari kuziva kumashure. Inini newe tichirapana tofana kutanga tatarisa kumashure kuti inini sachiremba ndiri kuumba here imba yamai yawa kana kuti ndiri kupunza. Saka zvese izvozvo tisati tazviita tinenge tatogadzirisa mushonga wedu unonzi mupeta bere, wekuti baba wane hasha, wanotuka mukadzi, wanorowa mukadzi, wanoshoropodza mukadzi, tinotanga tawabika kuti wapfawe. Kupfawa kunge tambo yekusungisa bhutsu, tochibva tachisota manje. Hatindozviite ndekuti tinoona kuti tinozopunza imba yemunhu. Murume wekuti azogara nemukadzi uyu akasununguka, iye mukadzi ambomendera kunga achimurombera mushonga, murume azosununguki. Saka totanga kubika murume wacho iyeyo kuti apfawe kunge tambo dzekusungisa bhutsu. Sasekuru, vangani vari kuuya nematambudziko akaita kunge dambudziko ramatsanangura irori muchivagadzirira? Wemudzimba wazhinji wacho wemuZimbabwe muno wakutoshandisawo futi katsika kekufona wari kuHarare kuti ndikusendere foto yemurume wangu usote, asi ndaianzo kuzviitira kunze kwenyika, kuSouth Africa, Zambia, Botswana nekumwe kwese kwandinoona kuti mai ane mhuri mumba nebaba kuti abve kuSouth Africa achiuya kuno kunganga kufambira nyaya yemumba mumwe murume hadi. Saka ndaiedza kubatsiridza. Zvino zvino ndakutoonawo nemuZimbabwe muno wakutondifonerawo, ndibva ndakusendera imari, mubva matomusota, musamujaidze. Muri kuzviona manje. Apfawe. Tochionawo kuti tiri kuita zvinhu zvinoita kuti imba iumbike here kana kuti iparadzike. Aiwa, mumwe macho ndiri kutambira matengisi akawanda chaizvo. Ekuti aiwa, iye zvino aiwa wababa wakutondipawo mari yekuti mhai muende kumusika kotenga muriwo. Ndichizosarooneka chenji kekuti akanditenge pendi. Pane kuti baba ndiye anouya nemuriwo, baba ndiye anouya nenyama, baba ndiye ane zvakati, mari inobva yagara iri pabhurukwa kunge bhande. Mukadzi anobva ashungurudzika haazofari. Saka vazhinji wakundipa matengisi akanaka chaizvo kuti aiwa zviri kufamba. Sekuru, ndoda kukudzorai panyaya yeurombo yatanga tiri kubata, muchitsanangura kuti kune urombwa usingadi ropa, kune urombwa unoda ropa. Musiyano wezviri izvi uri papi? Zveropa zvinounza mari yakawanda here? Zvisina ropa zvinofamba sei? Musiyano wachona uri papi? Urombwa weropa unopa upfumi nemari yakawanda nemabhazi nedzimotokari, asi hunozoguma uchipedza hama dzako kuuraya pagore pagore. Urombwa usiri weropa hwakanaka, asi hunokupa kamari kadiki diki, asi hauwani mari yakawanda. Saka ruzhinji ruri kumhanyirira weropa nekuti munhu wese anokasika kuda zvizhinji nguva diki diki. Asi chatinokurudzira panyika ndechekuti kana neniwo kuti hama yangu irombe mushonga ichindiuraisa handidi. Ndinondokurudzira kuti dai watora kamushonga kakareruka kasiri keropa, ndichiitira kuti kumusha kwenyu murambe makawanda, kana ukaona mari munodya muchifara makawanda. Umwe anozoti ake ndoda weropa nekuti anengadwa mari yakawanda. Tiri papo sekuru, ndakaona pane rimwe vhidhiyo rakatenderera muri kudare muchitaura kuti inini zvangu zvinhu ndakanotora kugana. Vamwewo vanenge vari kunzoko vane vachitoro vachiti zvangu zvinhu ndakanopiwa nasekuru Stole. Toti munhu atora zveropa sekutsanangura kwamaita kuti zvinenge zvichiuraya mhuri yake. Ko imimi sekuru, toti hapana muzukuru auya, zvenyu zvachona zvinenge zvichirarama nei? Zvangu zvikwambo zvinorarama neropa. Kana pasina mungaza anouya pano achiti aruda kurapiwa, inini ndenge ndakutouraisa wana wangu kuti ndipe zvinhu zvangu zvidye. Asi kubva gore rakatora zvinhu izvozvo kusvika nanhasi, wanhu wekuti ndiuraye zvinhu zvangu ndizvidye wakawanda zvekutoti nditori ne6 years to come wasati wapera, nekuda kwekuti matambudziko mazhinji ari kuuya pano. Mumwe ari kuuya achiti ndanyengerwa mukadzi wangu, saka inini chikomba chacho ndoda kuti chife.
ndatorerwa murume wangu namarwei, inini marwei ndoda kutoti afe. Wanhu iwawo wese iwawo wari kuurayiwa nezvinhu zvangu, ndinoti chikwambo changu rarama neropa kumusha kwauri kusenza. Saka kwaanenge aenda koita marisho anobva andouraya ikoko, bvandatora ropa racho, unouyawo nerimwe wamwe wako wachinwa. Saka kuti inini ndizosvike pakuti ndashaya mungaza, chikwambo chakuda ropa zvekuti ndichauraya mwana wangu, nofunga 50 to 70 years to come. Pane waripo wacho wari murekodhi mangu izvozvi i5 years to come. Ndine nyaya dzakawanda dziri mubhuku mangu dzewanhu wakauya kumhangarwa pano, wanofana kuurayiwa wanhu wacho kuti ropa riwande. Sekutsanangura kwamuri kuita sekuru, nhoroondo iye munovaudza here vanhu ava pavanouya vachida kuzoromba kuti iwewe pauri kuti ndakanyengerwa mukadzi wangu, munhu wacho ngaatofa, kuti ropa rachona rinenge richida kuzoraramisa zvinhu zvaanenge akatora? Zvese izvozvo ndinotomutsanangurira, anototi thank you nokuda kwokuti inini chandiri kuda bedzi ndechekuti munhu wangu akanyengera mukadzi wangu ngaafe, zvekuti iwe uchazotora munhu wacho uchidya uchiita sehandinei nazvo bachiremba. Thank you yangu ndekukutenda kuti wamuparadza chete, ndo zvandiri kuda izvozvo. Because akaramba ari mupenyu achanzvengera futi mukadzi wangu achimuteera futi kumusika, saka zviri nani afe yake. Pakaoma sekuru. Ndaifunga kuti pamwe vanhu vanosvika kavasingazivi izvo munotowirirana, munotonzwisisa kuti ndo zvatati zviitike, munhu ngaafe. Ichokwadi, inini handinyengerere mungaza, ndikuti wangaza kana kuti warapwa wari kutonditadzisa kurara zvokuita 4-5 days ndakasvinura, wari kutowanda kupfuura muraini wepabhengi. Saka inini ndinofanira kuudza murapwa wangu zvakazara, ndisingamupotereri, ndisingamunyengereri kuti ndoda kumurapa ba. Kusvika aita zvatinowirirana inini naiye, ndiko kuti tarapana. Mazuva apfuura esekuru pane vhidhiyo ranga riri kutenderera muri kudare ramambo, nyaya yaNavitalis. Yakafamba sei nyaya? Vitalis mandisodza akasvika mudare mangu achichema nhau yekuti ndabirwa mombe. Ndikamuti mushonga wekuti nditumire munhu aba mombe yako kuti idzoke ndinawo. Asi chikwambo changu ichi kana ndachituma chikanga chaenda kotsvaga mbavha yako chichaibata. Kana chabata mbavha yakaba mombe, kana mbavha iya yanonoka kuuya kwauri kotaura kuti ndini ndakaba mombe yako, mbavha inofa. Mushonga wangu ndoisa mukahari woisa upfu, kanhu kangu konanzva ropa komhanya koita basa. Akatakura mushonga zvakanaka tichiwirirana, akaenda kogadzirisa. Mushonga uya agadzirisa, hama yake mukoma wake akabva afa, zvichirwa kuti mukoma ndiye akanga aba mombe. Afa mukoma kudaro, Vitalis akaona kuti nyaya yashata. Inini ndakanga ndichida kuti dai ndabata mutorwa ndamuchaja mombe dzakawanda kuti inini ndizobvisawo 2 kana 3 ndichipa n'anga, ndotorawo dzangu inini. Saka saizvozvo n'anga yabata munhu wemumusha, apa chisina bachichaitika chekuti ndinofana kuzochaja. Vitalis akabva agara nemushonga kusvikira akaona mapostori, achibva ataurirana nemapostori kuti ndoita sei kuti muparadze hari yangu ndireke kudzosera kwastori. Mapostori akamuchajawo zvakamuchaja, akatakura hari yangu akaenda kumuganho wenyika kuna Gaerezi, vakaisa hari mumvura. Paakaisa hari mumvura, chikwambo chakabva chauya kunokumba. Chauya kunokumba chikwambo chibva chatsanangura nyaya yaitika. Ndikati mutemo wangu unouziwa, haudzoki pano usina musharo. Dzokera kwaani? Pamandisodza toda musharo. Chikwambo changu chadzokera kwamandisodza chakasvika kurova wamwe mai wachibva warwara serious. Wanowa ndiwo mai wazosakisa tese tibatwe tiuye mudare. Saka Vitalis ane mhosva 2. Ane mhosva kuhama dzake, haana kuzotaurira hama kuti ndakoromba chikwambo kushaya kondaita mombe, imhosva. Haana kuzodzoka kuna chiremba kuti mushonga washanda chiremba, asi kuti ndabata hama yangu topafambisa sei, imhosva. Akabva azotora zvemapostori kokanda hari yangu mumvura kusvikira mushonga wauya wega kumba, iwe uri wautora pano. Saka takatsikirirana chaizvo, Kiripeni naJakarasi, hazvisi zvekutamba nazvo. Saka nhasi uno uyu Vitalis akazobvuma mudare kuti ndakatadzira chiremba, ndinokumbira kuti tiregererane, mhuri dzangu nehama dzangu dzipone. Saka wakazonyorerana judgment. Saka maFriday inoi Chief Saunyama nemakurukota ake nemhuri yaVitalis wari kuuya mudare mangu wachiti namombe 10 totaurirana naVitalis nechikwambo changu. Tiri ipapo sekuru, kutsanangura kwamuri kuita kuti akauya nekuda kwekuti akanga abirwa mombe. Imimi muchitarisa mudare makanga musati matozviona here kuti munhu aba mombe iyi ndimukoma wake, uye
zvichazoita kuti azodzoka mangwana akuchema kuti mukoma vaita se vazofa pane matambudziko azokonzeresa nyakanyaka yazoita kuti zvisvike kudai. Zvese takamutsanangurira kuti munhu wemurume hama yako akaba mombe yako akati handina basa nekuti iye hamaba chero dai anga ari mwana wangu chaiye ndiri kuda mombe yangu zvichireva kuti akabvumirana nezvakanga zviri kutaurwa nen'anga akasvika pakuzviita. Mondi ndiye ine handina mhosva, mhosva ine munhu akauya kotora mushonga wangu. Mutengesi wemushonga mushopu haana mhosva, iwe watenga mushonga weroga uchindomwa kumba nekupa vanhu kuti wamwe ndiwe une mhosva. Tiri papo sekuru, semunhu wamamatsanangurira kuti chinhu changu ichi munhu uyu akanonoka kubuda pachena anofa, uye mamuudza kuti munhu uyu ndewe hama, angava akatadzere kuudza mukoma wake kuti mukoma reururai kana murimi makatora mombe yangu, zvakazoita kuti mukoma vasvike pakufa. Chakaita kuti tizosvika panguva yekuti toti mukoma afa ndiye Vitalis here akanga atadza kuudza mukoma wake kuti mukoma kana murimi matora mombe reururai, kana kuti ndivo mukoma vachona vakanga vaakunyarawo, handiti zvinonzi nyadzi dzinokunda rufu. Zvakafamba. Ini maonero angu ndiri kuona sekuti mafamilies kana takagara mumusha kuwirirana kwedu kwakasiyana siyana. Vitalis anogona kunga asingatsikidzaniwo namukoma kuti azosvike pakuti mukoma ndakupumha indi makaba mombe. Mukoma unokunga asingatsikidzani naVitalis haana kuzokwanisawo kuti akumbire ruregerero muningira kuti ndii ndakadya mombe yako. Saka nyadzi dzinokunda rufu, nhoroondo yaSatani painoenda kugomba kwerufu. Saka nhoroondo dzavo dzakawa dzechisataniki, mukoma akazosvika pakufa. Sekuru ndanzwafuti muchitsanangura kuti akatora mapostori vakamuti handi kumuganhu wenyika tinoyeredza muna Kairesi. Sekuru, vazhinji tinonzwa vachiti takazoenda kwana madzibaba vakati torai mushonga uyu, torai chinhu chamakapiwa chiya handi tinoyeredza. Ndiwe here madzoserero anofanira kuitwa mishonga yevanhu vanenge varomba, kana kuti vane channel kana kuti gwara ravanofanira kudzorera naro zvichida sekuuya kwavakaita vanofanira futi kudzoka mumusha masekuru stole kuti sekuru makambondipa ndakashandisa asiko zvino ndava kuda kudzosa. Panofambiswa sei papa sekuru kana wazofunga ndatora zvinhu ndazofunga kuti ndauda kunodzorera zvinhu zviye, kana kuti zvinhu zviye handichagona kugara nazvo, ndinozvifambisa sei? Kana wakatora mishonga yangu inini pano pababa story, ndapota dzosera mushonga wangu kwandiri inini ndakakupa. Usazope muprofita, usazope madzibaba, usazope imwewo n'anga kunze kwekuuya kwandiri. Ndini ndinoziva zvokuita nemushonga wangu. Ndine umwe musikana ane makore 22 akabva kuPlumtree kuBulawayo akauya pano akati ndiri kudawo mushonga wekuti ndindoite basa rekubika sadza nichitengesa. Shuwa ndakamupa khoma rangu renhunzi pasadza ipapo paizara newanhu. Musikana uyu akaita 2 years akawakisa shopu nekutenga imba. Apedza musikana akazofona, sekuru ndaroorwa nemurume, asi murume haazvizive kuti ndine mushonga wandinoshandisa pasadza. Saka inini ndakuda kuti ndikudzorerei mushonga wenyu, kuti inini ndimutse rwendo rwokuuya kumusha kwenyu sekuru. Murume wangu anondida zvakanyanyisa, haadi kuti ndibve paumba. Sekuru ndoita sei? Mwana iye handina kumushora ndikuti akataura neni wasitore chaiwo. Ndakamuti mangwana kuseni nenguva dza7 enda kurwizi rwukuru rwuri kuwerera undifonere ukande dumwa rangu mumvura. Shuwa akaenda kokanda dumwa mumvura, ndikazomufonera na7 manheru kuti dumwa rako rasvika. Nhau iripo ndeyekuti nditsvagire mari yangu inoita 400 undipe. Akatsvaga mari akabva senda pafoni, ndikamuti tenga jira rewaiti isa mubhaketi, geza mvura yacho iyoyo udire jira rewaiti murwizi. Akandodira akaisa murwizi. Handina kuzonzwa problem mwana iyeyo kusvika nanhasi taane makore 20. Saka chinozotadzisa vamwe sekuru kuti ambogona kusvika netsoka dzake pasekuru stole achitora zvinhu ozotadza kudzoka nazvo, chii chinozoita kuti vamwe vazotsvaga namadzibaba anani kuti madzibaba we ndiparadzirewo zvinhu zvandakatora izvi? Chinowakonesa kuzodzoka futi chii? Chekutanga chinowatadzisa ndechekuti anonga akanganisa mutemo wetakataurirana tiri wairi tichibvumirana bvanyara kudzoka kana kutya. Ona kuti zvareruka kuti ndipe madzibaba. Chechipiri anogona kunga akati ndatora mushonga uyu kuti ndinoshandisa wawastore. Mariyo ndaita iyi
kuti ndidzokere kuna Sekuru Story pamwe anogona kutora yese. Saka inini kandichiite metsi pa 10,000 amene madzibaba mukandibatsirawo kurasa mushonga uyu ndokupa iwo 1,000 ndosara ne9 asingazivi kuti hapana zvaari kuita. Saka kana wakatora mushonga wa Sekuru Story kuwana kana kushaya communicate neni ng'anga yako ndini ndinopedza dambudziko rako ndekuti ndini ndakakupa dambudziko mumaoko. Sai Sekuru ndunzwa mukuti ndini ndakakupa dambudziko mumaoko rinenge riri dambudziko here kana kuti kuwirirana kwamunenge muchiita munenge matova masawira kuwirirana tinenge tichiwirirana asi kuti mishonga yatinopanana iyoyo iri danger yakafanana nesiki mukadzi nemurume wanenge wakarara wese wachifara wachiseka wachidya nyama wachikisana asi umwe achazvimba akaenda nesiki achafamba achiti musikana yakashata akandipa siki. Same applies neni chiremba tiri kuwirirana ndichikupa mishonga tichisekedzana uchinitengera kokora asi mangwana pachakarara mwana wako kana kurwara kana kufa mwana wako uchafamba uchituka ng'anga. Mukaenda kumakomendi mazhinji ari kubuda munegirikini mumasocial media wazhinji vari kutuka imbwa iyo story iyo ndi Satani uyo mumwe ari kutuka hake asi panapa anombobvira apatsika kundonakidzwawo nekutuka unotuka chinhu chausingazivi ko mangwana ukazorara wanzi marara here makanditukirei unoti munyika umu Satani ane simba pasi penyika ndokuti ndipo paakakandirwa naMwari ndo paakanzi anotonga haana masimba kudengaba. Saka zvese zvatinoshandisa panyika pano zvine simba. Unogona usangana netsaona rekutuka wa Story wasina zvawakakuita nekuda kwokuti Satani anosiwa zvese ane simba. Ndinotorara ndazvinzwa neumwe munhu wausina ukama naye nekuda kwokuti zvinhu zvechisataniki zvinokasika kufamba. Saka iwewe kana wabatsirana na Sekuru Story kunaka kwezvinhu kana kushata kwezvinhu communicate nawa Story taurirana nawa Story dzokera kwawa Story zvinhu zvakurerukira. Ndanzwa Sekuru muchitsanangura kuti pane uyu akauya achiita ari kunozviparadzira kumuganhu wenyika vakazopedza chinhu changa chatosvika kunoku zvinofamba sei ipapo Sekuru uye nana madzibaba ava vanenge vachizvionera kuti chinhu chichatosumuka chaenda kupi kwachakabva kana kuti ivo vanhu vachitoti tiri kugona zvinofamba sei ipapo Sekuru? Madzibaba kana ari muprofita anenge atoona kudhara kuti zvinhu zvini dangerous asi chinhu chikuru chapinda muropa redu ndechemari ari kudawo mari. Saka kakuba kakawanda kasingazivi munhu kuti ndiri kubirwa. Iye madzibaba anotadza here kuti kana achiprofita bva ataura direct kuti baba mutetwa namai mutetwa zvinhu zviri kukunetsai pamba penyu tiri kubata riri dumwa kunganga kwamakaritora kunyanga kwa Story zviri nani kuti musimuke muende koridzorera kana kuti tokuperekedzai panganga ipapo muridzorere. Haatadziba madzibaba asi nekudawo mari anobva ati ndipei 5,000 ndione koweredza dumwa iro nemweya wangu uri panapa zvinhu zvenyu zvakunakirai. Uyuwo nekudawo zvinhu zvakareruka achapereka 5,000 asingazivi kuti ari kutoita bad to worse. Inini zvese ndinenge ndatozviona kudhara naparadzai wangu kuti ndo zvaurikuda kuita aiwa hazvinetsi dzaiswa kwadzo nyemba kutsva dzarungwa uchipedza kurasa chikwambo changu chiri pano ndichiti chidzoka nehasha zvakubva wakuti wakufamba uchiti chiremba kaipa Story haana kunakaba itsotsere munhu riya anoita basa rekubamaridza wanhu inini akabva ndida masoko ako wakutaura asi ane matambudziko ndiwe inini ndakagara hangu ini kumba kwako handisviki asi iwe pamba pangu ucharamba uchiti gogogoi ndekuti ndiwo wakatakura kurema. Saka ukateedzera mutemo wangu chete zvinhu zvese zvinoswatuka. Wakawanda undakarombesa wasingazivi pamba pano wasingatambudziki nemishonga yangu wari kufara zvekuti wane upenyu hwakanaka. Ndichitarisa Sekuru muchirongwa chamakaita mazuva apfuura mune mufananidzo wamakapa mukati rima nechiedza hazvisangani ende imimi Sekuru muri kutaura mega kuti zvinhu zvamunoshandisa zvinoda ropa zvinhu zvamunoshandisa zviri sataniki ko nei ivo ana madzibaba ava vachitadza kuti izvonizvo kana munhu auya kwavari achida kubatsirwa nezvinhu zvaSekuru Story atadze kuzvibvisa inyaya yekuti ndezvaSekuru Story here kana kuti iye wachona ari kuzviita muprofita haana kumira pana Mwari zvichida pamwe ari kutoshandisa futi simba raakapiwa naSekuru Story panofamba sei? Chokwadi ipapo panoitika chekutanga chikurukuru chinenge chaita madzibaba apa anenge ari kuda bedzi mari zvekurapa kuti mushonga uyu ukadzoserwa kwaStory muri inopona anozviziva asi nekuda kwekuti iye ari kuda mari
anozotsvaga nzira dzekutorera vabereki ava mari dzinova dzakareruka kundoti ndipei kuno kamari kadiki opiwa iye kanomukwanira, asi dambudziko achiziva kuti pana mai avo richaramba riripo. Kana pane zvinenge zviri kunetsa munozondibata toona kuti toita sei, ndopanozonzi aro madzibaba nhasi mwana haana kumbora orai ndichaisa muteuro orai ndichadai. Ari kuzviziva kuti handina batsiridzo inoenda koopedza dambudziko, nekuti dambudziko rinoperera kwakabva zvinhu pastore. Ndodzoka futi pamubvunzo wangu sekuru wandanga ndabvunza kuti sekutsanangura kwamakaita muchirongwa chakapfuura cheche kuti chiedza nerima hazvisangani. Ukatora kenduru murima ukabatidza makati rima rinota se rinotiza. Konei ivo ivava vari kuzvita vemakereke vemachechi vemapostori vechii vasingagoni kudzinga zvinhu izvi, vane simba raMwari here kana kuti havana? Kwete, Bhaibheri ukarironza rinoti kuchauya maprofita enhema, wachaita masimba makuru pasi penyika, masimba nemapipi akaenzana nekubvisa gomo achiriisa apo. Wachauya wakapfeka makushe ehwai kuti muwati imimi watendi chaiwo, asi wanenge wari wasori dziri mbavha dzekutsvaga mari. Ndo zvakafanana nemaprofita ari kuya mazuva ano. Wanouya wachikutaurirai kuti tinodai. Handizvozvo wanoitaba, wanenge wari kutoda hawo mari. Saka iwewe ukavateedzera uchapinda mumatambudziko ndiwe. Hakuna muprofita anowirirana navasitore, iye ari muprofita chaiye waMwari achiziva kuti wasitore wanogara nenyoka nemupurwa nekamba. Hazviite. Ndoyazve sekuru pane mumwe mubvunzo unobva kune vamwe vanhu. Vamwe vanotsanangura vachiti hanzi pachivanhu chedu isusu sevanhu vatema takanga tisina zvinhu zvine mufananidzo kaita sezvikwambo, zvidhoma nezvakadaro izvezvi. Vanoti zvinhu zvakazouya zvichibva kunze zvichikobatanawo nechivanhu chedu. Pakamira sei ipapo sekuru? Chivanhu changa chakagara chega here chisina zvinhu izvozvo kudhara, kana kuti pachivanhu pacho zvinhu izvozvo zvaitovapo? Ya, mapipi echivanhu akaunzwa nengirozi inonzi Lucifer, anova ndiye Satani. Mwari zvaakasika Satani, akazoona Satani akuteedzera zvinoitwa naMwari, akati ndaakukurasa pasi penyika. Saka Satani anotonga pasi penyika pano. Mapipi ese otinoshandisa, zvikwambo, zvidhoma, zvinyawada, zvimashavi zvinyi, ndezvepanyika pano, ndezvaSatani, hazvisi zvekudenga. Zvakagara zviripo kubva kare nakare. Saka muchinzwa kuti nyaya yese yekuti munhu akaenda kun'anga kuchiwanhu, kazhinji kacho anenge ari kutoshandisa Satani kuti ndimanikidze mumwe munhu kuita zvaasingadi kana kumuuraya. Saka mapipi echiwanhu akagara ariko. Zvakusiyana marudzi kuti rudzi rwakati rune mapipi akati. Like kunoku kunyanga wechimanyika awa, wechimanyika wane rudzi rwawo rwanoseenzesa, mapipi awo ndeemheni. Mumanyika haadi zvenoizi, mumanyika haadi tuma dare. Mumanyika haadi zvekutaura. Mukanga manetsana mukapopotana 2-3 words, iye anobva njenga akaenda kumheni. Unondopatika uchiona mheni yarowa wakaenda kukumbira ruregerero. Zvobvawo kuwamanyika zvochipinda muno matiri muno makaterere muhwesa umu. Wane chiwanhu chawo chavanoshandisa chinonzi magamba kana kuti chikwambo. Wanoda zvekutongana chaizvo, chikwambo chichitaura zvinyadzi pane wanhu, munhu achitukwa mumwe achirohwa. Ya, nyumba dziri kutsva. Mochibva maona kuti aiwa pambapo pane mukono. Hawatangike ukaita zvekutamba chikwambo chichadini? Chichauya. Ukabva ipapo wobva mumana marange umu. Takuti chimani, chipinge, chikombedzi, chiredzi, wanoshandisa maminimini ekufambisa nyoka kana gudo. Inonzi information. Wana sekuru wedu. Imimi moroora mukadzi, motora nguva huru musati mabhadhara pfuma kunotumwa gudo. Rinosvika pamba penyu. Zvisiri zvedangerous ba pamusoro ibaba. Tatumwawo zvanzi natezvara mazuva awanda. Mombotiitirawo chibichana. Tionewo pfuma. Zvisiri zvekuurayana ba. Mandau nemachangani. Zvisiri zvokuurayana ba. Mumanyika anobva atokurohwa twaadhihamba. Hadi talking. Saka mashura nemaminimini akagara aripo. Asi akudhipenda pakuti rudzi rwupi. Ukadzika kumakorekore kumaDarwin wane zvawo zvikwambo. Ukanyinga mwana wemunhu usina kuona baba namai, dumbo razvimba rukaho.
ukanyenga mukadzi wemunhu dumbo razvimba rukaho maminimini ekwaniwo ekwawo asi nekuda kwokuti nyika yakazosangana iye zvino nekuda kweeducation mumwe munhu anobva kuno uku kumahwesa achienda koticha kumuzarabani achiwataurirawo zvinoita sei zvinoitwa kuno avo wachibva wachiwa unowaona wauyawo muno kuti ndiri kudawo zvinoitiwa muno zvezvikwambo zvekuti munhu anokarara kana anyenga mukadzi wemunhu saka zvachizosangana manje nyika yese taakuita zvakafanana saka mashura nezvikwambo nemaminimini zvakagara zviriko kubva Satani achitanga kutonga. Mvunzo wangu sekuru ndobva ndauya ndichiti kune here chivanhu chakachena chekuti munhu unogona kutorarama usina kubata ropa, usina kunetsana nevamwe, usina kugumbukirana nevamwe sezvinongoita kana kuti sezvinofanira kunge zvichiita chiKristu? Yes, kune vamwe vanhu vanoromba mishonga iyo vanenge varomba pano. Chekutanga hausi mushonga weropa, mushonga wekubatanidza mhuri, mushonga wekubatanidza zvipfuyo, mushonga wekuti tidye tichiguta. Unotonzwa pamba kuti madenhana nani ibvai manyarara mwanangu, rega kutaura mwanangu, mudzimu wepana udi, sekuru wepana wadini, awazvifariri, ibva wanyarara, usasomubvunze, kana aruramba kubhadhara chikwereti chako munyararire hako. Kune dzimwe mhuri dzinorarama 40, 50, 60 years wachigara zvakanaka wasina kana nenoise. Saka iriko mishonga yechiwanhu inoita kuti urarame zvakadaro. Pane pamatsanangura paesekuru mukati panogadzirwa chikwambo munotonotora mweya yemufi ndo yamunouya muchiisa pachinhu chamunenge magadzira paya. Mufi uyu munenge mune ukama here kana kuti zvinofamba sei ipapo? Mufi haatorwi ane ukama, saka pakabuda ewedhi rekuti chikwambo. Chikwambo zvinoreva kuti haasi mukwambo weduba, chikwambo mene ndechikwanhingi. Saka hatitori mufi wehamaba, tinoenda kosima muti pamusoro peguwa remunhu watisingazivi. Muti uya unobata nemazuva 5 nekubva waita midzi. Midzi iya patineidzura muti uya kuti taakuya naye kuishandisa kuno, midzi iya inodonha ropa. Yadonha ropa midzi iya tatora mweya wemunhu uya ari muguwa uya. Imi mochiuyawo pano motaura kuti inini ndiri kunetseka nenhau yekuti pamba pangu inini pakabiwa mombe dzangu dziri kubiwa, ndoda kuti pachengetwe. Ndichakupa mudzi uya kuti unondodai. Watora munhu uya uchienda naye kumba kwako. Munhu uya ane zvaanoda, zvandinokutaurira iwewe kuti mutemo wemushonga uyu unoda zvakati. Ndiwo mutemo wemunhu uyawo ndiri kukupa wandakatora kumakuwa. Iwe ukanga wakanganidzana nemunhu uya haana tsitsiba ndekuti akatobva kumakuwa zvichireva kuti rufu akarurayira kare. Haanyari, haana kumeso, anouraya at any time. Saka sekuru zvasiyanei nengozi mufi uyu? Asiyani nengozi, because ngozi futi munhu anenge akafaka asina kufa zvakanaka anozodzoka achiuraya neuyu wawatora uchishandisa, zvasiyana. Zvasiyana pakuti ngozi munhu wemakauraya muchiita kumbonyikidza upenyu hwake achiri kuhuda. Chikwambo munhu wamunotora akatofawo hake kare wokuita ushamwari naye kuti ararame kechipiri, uye mukaita zvaanoda hapana chinokuwanai. Zvino ngozi haina wandiitira zvakanaka nekuti iri kuti makandiurayirei. Tiri papo sekuru, chimwe chinhu futi chandingada kubvunza, ndofunga mumazuva mashomanana adarika tine nyaya yanga iri kutenderera mumastreets esocial media, nyaya yemurume akapiwa pasuru yemabhanana nehuku idzi dzichibva dzatanga kuwanda. Ipapo sekuru, zvinhu izvi zviriko here kana kuti zvinhu zvemuWhatsApp zvekuti munhu unoti wapiwa huku unonzi enda unopa hupfu, paunoipa hupfu mangwana unoona dza2, paunonorara mangwana unoona dza3. Zviriko here sekuru kana kuti inyaya dzatinongogadzira edu mumaWhatsApp tichitenderedza? Zvinhu izvozvo ndo zviriko manje. Kana munhu atora mushonga wake pano achienda kousenzesa achiukanganisa, ane nzira dzakawanda dzekuti mushonga uyu ndinoubvisa sei mumusha mangu. Anogona kuupa umwe munhu nenzira isingazikani yakafanana neiyoyo. Zviriko, hakusi kunyepa, asi kuti chiwanhu chinotogadziriswawo nechiwanhu. Zviriko baba, zviriko. Mumwe akapiwa bhuku rekuerenga mubhazi, asi mhuri yake yese akazokarara nemudzimu kusvika akazotakura mudzimu uyo kuendesa chiredzi, asi ibhuku rekuerenga raakapiwa mubhazi.
garai makagara makaziva kuti Satani ane nzira dzakawanda dzaanofambira watendi nadzo nekuwadhingura pachitendero. Iwe gara wakachenjera. But sekuru pashona kwaiva nemashoko ekunzi hanzi mushonga haubati pasina chironda. Ko inini zvinozondiwana papi? Ndaita ndichiti ndiri kuitira mumwe wangu murudo, ndamutakurawo ndabva naye muHarare ndiri kuenda naye kuChipinge. Tasvika ikoko kuti tiri kuererana, ndatodawo kutenga mabhanana, anditi aiwa regera hawo kutenga mabhanana nekuti ndinorema mabhanana, ndinotora namba dzako ndozokutumira mabhanana. Ko mushonga uyu wazobata nei pandiri? Inini ndaiita ndichiti ndiri kuitira mumwe wangu murudo, ndamubatsirawo murudo. Ipapo mushonga unobata ndokuti hakusi kuomberwaba, akatoita zvekupiwa. Mushonga pousingabati ndepekuti inini ndonyepera kuti nhinga anditadzira, ndomeendera kun'anga kuti n'anga ndigadzirire nhinga akanditadzira zvakati, iye asina zvaakatadza, ndopasingabati mushonga, especially mheni haiendi korova. Izvi zvokupanana izvi, kana dai une mhosva kadai usina mhosva, kuti waisirwa roga muhomwe unototi ukuware chete. Muroi ndiye uyo akatumira mabhanana, ndiye muroi akatoroyawo munhu akazvigarira asina mhosva naye. Inzira dzakawanda dzehuroi kutoroya kuye pakaitwa. Murume uye akutotambudzika nedzinza rake newana. Saka sekuru panozogadziriswa sei apa? Nekuti ndini Frank nhasi handiti ndabatsira munhu, handizive kwaakatora zvinhu zvake, uye sekutsanangura kwama muchiita kuti ndikashedza futi mapostori zvichida vachangonditi handi unoyeredza ukudziya nemabhanana ayaya zvidzokere kwazvakabva, zvozodzoka futi zvotanga futi kundinetsa. Ndinopagadzirisa sei ipapo sekuru? Ngatigare takaziva panyika pano kuti pane zvinhu zviri, pane chiKristu nechiwanhu. Nyaya dzakafanana neidzodzo handisi nyaya dzekuti uchandopfugama pakirawa pana madzibaba, dzakutoda kutenda kuchiwanhu. Wanoita zvezvikwambo wakafanana nana sekuru story. Kana uri kufamba musango ukabayiwa nemunzwa, unototora umwe munzwa uchitumbura munzwa wakubaya. Kana uri mupurisa unosunga mbavha, asi wewe mupurisa ukaba unotosungwa futi nemapurisa uchienda kujeri. Saka nyaya dzaidzodzo idzo ndedzezvikwambo, dzinotodawo n'anga dzakaita sesu dzinoita zvezvikwambo. Ndinotoshandisawo inini chikwambo changu kuita mupurisa kobata chikwambo chakasirwa munhu iyeyo achichidzosera kumusha kwacho kuChipinge. Saka sekuru hapazoitiri matambudziko ekuti zvichida pamwe chamuri kugadzira imimi chokundwa simba necho ichi chachona chandakapiwa ichi, musati mambosangana nematambudziko akadaro? Matambudziko akadaro anooneka stereki, asi iwe unaziva kuti kana uri kuenda kobata monya, enda iwe muri mamonya mairi matatu, nekuti ukaenda uri 1 unomhanyiswa. Pakaipa sekuru. Ndofunga tichida kunopendera sekuru. Ndiri kunzwa muchikomekedza pese pamuri kutsanangura muchisimbisa chiKristu, muchipatsanura futi nechivanhu. Ruzivo rwamuinaro sekuru rwechiKristu, asi makatomboita futi zvekuita chitendero musati matanga kuita zvematare? Chitendero ndakaita hangu, asi ndakatanga ndaongorora mumashure kuti chinhu chese chiri pasi penyika chiri mumaoko aMwari uye chiri pasi paMwari. Mwari ndiye akabvumidza chiri pasi penyika pano, even kana Satani kuti aite mamini nemapipi akanga ari mwana waMwari. Saka inini kuti ndizwe kuti Mwari ariyo pamamini ese ndinoita nekurapa kwese kwandinoita nezvandinoita zvese, handina chinhu chekudenga chondakambogona kunze kwekugona chepanyika pano chete. Saka ndinoziva kuti Mwari ariko, uye zvandiri kuita izvi Mwari ndiye akabvumidza Satani kuti enda pasi penyika, achiziva kuti Satani achazoita zvakadai so panyika. Saka nezvandiri kuita izvi Mwari ndiye akazvidini, akazvibvumidza. Ewa, ndinotenda sekuru. Ndisingazive pamwe muchida pamwe mune mashoko amungada kusiyira mhuri yeZimbabwe kana vamwe vari kuzofunga kuuya kwasekuru Stole, mamiriro zvinenge zvakaita, uye zvichida pamwe muda kusimbisa panyaya yemhiko iyi, nekuti vazhinji sekuru vanozotaura kuti inini ndanga ndisina kuudzwa, ndakazongoona ndakutosangana nematambudziko. Mashoko amungada kuvasiyira ndeyekuti chi? Ndiri kusiyira vanhu mashoko emuZimbabwe kuti sekuru Story wakasununguka. Zvauri kufamba uchiudzwa kuti sekuru Story wane hutsinye, imbavha, itsotsi, ndezvekunyepa. Uya kuna sekuru Story kana wakanganisa mutemo yemushonga wangu, tinotaurira nandi kuomesere. Imi mune hama
dzina baba kana mbuya kana sekuru kana sahwira akatora mushonga kwasitore, uyai tigare pasi titaurirane. Kusati kwaitika chinhu chakaipa mumusha menyu, tobva tagadzirisana. Zvokuuya kuno hama dzapera kufa zvakundisiririsa, zvakundirwadza. Wana wari kukarara nemudzimu, wana wari kurwara, makuchitanga kuuya. Uyai zvichakanaka titaurirane. Aiwa, tinotenda sekuru. Ndine chivimbo chekuti mhuri yeZimbabwe vanzwa mashoko amanga muinawo. Vana nchitandara navo ndi sekuru Sitole, vatashanyira kumusha wenyanga kuruvangwe, kuti vatitsanangurire kuti chinombonzi urombwa chii, chikwambo chii. Tati ivo ndiwo munhu anokwanisa kuti patsanurira nyaya iyi, sezvo vachitaura nemashoko avo kuti inini ndinorombesa, ende kurombesa kwandinoita zvinhu zvangu zvinoda ropa. Vazhinji vanoti kana vakagara mudzimba vanenge vachiti madhirama. Aiwa, hakuna zvinhu zvakadaro. Vakaona zvinhu zvichibatwa vanoti aiwa, kunyepa, vangoputirwa nen'anga, vatorerwa mari dzavo. Nyoka dzabatwa idzo, aiwa, ana sekuru ndivo vadziisa. Asi nhasi tati rega titsvage vari kuti vanozviita vachona, vatsanangurire mhuri yeZimbabwe kuti tive neruzivo kuti zvinhu izvi zviriko muzviro kwazvo. Ndakamirira ZimNewsBeat TV ndiri kuno kuruvangwe, ndinoti chisarai. Thank you for tuning in to ZimNewsBeat TV with Robert Tapfumani.